naiwe Stuart. Nice Stuart. Mune mota ngani zero dzamuda kugeza? You have to be fast because tine mota dzemishado dziri kuya dzida kugerwa ndizvo. Ko iyi yanga yapera here? Yanga yapera? Stuart, uyakana ndishora newe shamwari. Yanga yapera kugeza? I have to be. And you have to be very fast. Iyo ndo huvha yamaiti yakafa here. Saka itai kuti kana ndichinge ndaya nemota ini ndakuenda kubasa ka munhingiri kana yakambofa chiko muri kubata zvinhu rafi inini panapa yakafa chii chii chiri kuitika inenge kebwe isiku yakadamburira mukati saka kebwe wokufa here haisikushanda chete tinepota chenji rinda kutsvaka dzidada kuda kuya panapa tigerwa ndizvi ndizvo gezai kanjani? Hapana, mbobva pagraft penya. Ndikuona kadzakawanda kumota. Varipo. Ko momsinzwa ika. Ndine kazviitika ndina. Aiwa kani komaita sei? Inzwai pakazvitaka. Ko ndine munhu kaundoda kuchistira. Kudi? Ana munhu anoda kuchistira. Asi unondishurira nei? Aiwa bhora pasi. Inzwai kani itererani ndizvemiedzo ndizvemiedzo ini handiri kuzvinzwa inzwai izvi ndezvedu titu ndati munhu yei imbinga continue imbinga taura tisi saka inini ndikataura naye munondoona ndichiuya naye munhu wakataura naye kana kuti iwe ndezvo akatotapirirwa nini akatondiona akatokuonai pana taiwa kuti mwari ndindodzipedzisa saka ndangoti ndizvazisi masettings ini ndonotaura naye ndozouya naye kuti ndii nderiwe munharaunda ndiwe kure ndo aiwa kani ndati bhora pasi komaita sei imimi itaititike bhiki but ndezvedu tiritu alright bo alright